FlashMeGamma.com. Tanda isa tambai ndakutoda kutokulora ndoda kuti uve yangu wife ndiwe end of my life ndichakuda for the whole life ukandisiya ndazvitsika knife ndiwe unibata zviri nice baby unondibatapo ndiri murima unounza night ndiwe unondipa chiedza nguva yareba tichidanana ndakudavo tikutore ndaneta kuzvipikira ndaivavya wazondiitira nguva yareba tichidanana ndakudavo tikutore ndaneta kuzvipikira ndaivavya wazondiitira guda rekuverengera hazvidi kunonokera waingoti gore rinovuya iye zvino retatu ratopera wakandisimbisa